naChealsea tariro uyo kuitiswa mwana naHolyten atsamwa zvikuru kuona mwana wake apa trending akati iye muri kushandisa mwana anorwara for content atina kuwirirana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kunguva yeseka tiri kuti vanhu vari kushanda pamwe chete mhuri yabatanidzwa asi hoyu tariro Chelsea abva ati bodo ini nhasi ndiri kuzvitaurira kuti it is so unfortunate kuti muri kuexploita mwana mudiki anorwara for content, mwana that you neglected since he was born. Mukazotya kutukwa nevanhu maposter cover ine mwana 1 pai mukati can I borrow uyo for a few hours tite album cover, even though you knew he was sick at the time. I was fine with the album cover done nekuti ka that's my child's inheritance. Padzimwe content dzaakubuda idzi proud mother, my foot. We've never talked, we've never met. All I know is what you go around uchiudza vanhu kuti mwana uyu ibastard, mwana wangu. This child would rather use mwana wangu inini kubooster image yake than to actually show up and show love in real life. You don't owe my son anything, but kumushandisa for content is way too low. Chero iko kubhadhara mabloga kuti vati hausi daisy. It's weird, man. Isusu tiri maghetto youths hapana paticharamba tichiti boo muchiti boa. Be a good person in real life. Oh, this fakeness just for marketing your image, it's not okay. Mwana wangu haazi prop. Ndo mashoko ari kubva kuna Chelsea tariro ari kutsamwira kuti mwana wake aramba ungova trending uye akushandiswa pamaheadlines kuti Kimberly Richards haasi daisy ari kubata mwana zvakanaka this and that. Isusu nguva yese tiri kuti vanhu vawirirana but she don't want peace, you want problems. Kwa iwe wanga wovapire izvi mwana wacho naivedwe. Saka pawaimusiya achienda ikoko waiti anonotariswa nani? Asi handiti kana utati mwana ari kubhorowa for a few hours anenge ana mai vanenge vachimutarisa wanga uchiti uri kunosiyira baba vari voga here? Kwa iwe handiti unoziva kuti mwana ndewaHolyten. Holyten haasisiri mukomana, Holyten ane mudzimai. Album cover kana ichiitiwa mai vanenge varipo nekuti pari kudiwa mhuri yese yakakwana. Saka kana iwewe uchienda uchindovapa mwana wodzoka kuno kuFacebook woti mwana wangu ari kushandiswa for content, handiti album cover yacho ndo content yacho? We blame you. Waimbovapirei naye? Iwe unopa vanhu mwana achirwara ndokuchemera ka Facebook attention uku. But manetizens ari kuti tiri kunotisa zviri kutaurwa natariro Chelsea. Yes, mwana anga karara pachifuva pamai inyaya yekuti mwana anga asinganzwi zvakanaka, but zvinotoratidza kuti mai vakaaccepta mwana vakaona kuti haasi kunzwa zvakanaka vakatora wavo vakasvitsa munhu anga akagara panext navo ivo ndobva vabata mwana airwara, especially pavideo that was posted on the previous video rataita iro. If you pay attention to everything that she said, she did not address Holyten zvachose. Angotaura kuti makaneglekta mwana asi ataura kuna Kimberly Richards akati munoti boa. Unoshamisika kuti kana iwe wakasvika ukapinda murelationship uchida kutora munhu wemunhu wosvika kuya womitiswa munhu odzokera kumunhu wake, haufaniri kuramba ungotokonya mukadzi wacho. Kochiko naivedwe. Holyten made his choice akati iye anoda Kimberly Richards and that's all. You just need to make peace. There is something called co-parenting. Nde mamwe manetizens auya achitaura akati vedwe regaiti kudzidzisei co-parenting. In as much as you don't want to be involved muma entanglements, let mufaro be. And Kim is his mom because ndiye mukadzi ari pana baba vake. Be a good mom, that's all. At least akabvuma mwana, at least he is there. Move from the bitterness. I know zvinorwadza even kuona ex wako akatorwa nembinga, but we move on. Only God knows if it was real or for clout. You cannot judge. My sister, co-parenting requires a lot of maturity. Oh, this drama is totally unnecessary. Trust me when I say kugarisana zvakanaka na baby daddy vako and his woman benefits your child big time. Pamwe pacho
unoita kunge wakapusa iwe uchiziva zvauri kuita. Noise yese iyi wangu ka inongokupa malove nemalikes from strangers who don't even give anything about you and your child. Ita zvinoita kuti mwana wako achengeteke. Silence is golden, mami. Kunyarara kunokunda zvese. Sometimes you just have to leave everything in God's hands. Vanganyepera isusu wenyama patinoti Mwari, all this could be avoided. Dei wakangogara waramba nemwana wako, hapana chawaibva since uchiziva hunhu hwavo. Sorry hako mama. I knew this was too good to be true. Haizi pressure, haizi hysteric zvako. Siya zvakadaro. Asi isusu chatinoziva ndechekutoti mukomana apinda paya paalbum cover rababa vake. And iwe wazvitaurira wega ukati mwana uyu inheritance yake. Saka kana ari pakushandira inheritance yake zvakagoshateiko kuti abudewo alongside mama vake nesibling yake nadaddy. Perfect family ka. Vamwewo vati gara pasi iwe beta x usazvikompeye nemhana Daisy. Yes, aiva neutsinye asi akaroorwa. Even Melody akaroorwa. Iwe uchingori bhishu rakamitiswa rikaita mwana. Totonzwira tsitsi holyten anomitisana nemabhishu anenge imimi. Uya papa wena. Zvara umwe mwana wako uko unetse madhara ako aunoura nawo. Amainini mwana uyu paakatorwa nababa vake amuna kuya kuFacebook kuzonyora kuti vedu we mwana atogwa ari kundoitiswa content kana kuti cover chino maiona iri inheritance asi nekuti video raita viral Kimu akutendwa navanhu nyaya iri pangonzi Kimu afaririrwa chii nevanhu ndo pamunobva mazouya motanga kutaura bitterness yenyu vedu weka regai kudaro all along you agreed kuti atore mwana just kuti munhu opisa wouya wotinyaudza futi panapa aiwa move on sha tisiye isusu tatawa nekuramba tongoti Kimu chino holyten haasi kuchengeta mwana iko zvino akuuya futi akuti I'm a proud father makuti kwai haasi in whatever case you could have just solved this in-house the same way you agreed kuti mwana atorwe for cover uchiziva ari kurwara. You should have anticipated anything in as much as you have issues na Kim or what you shouldn't have brought this to their social platforms. We single mothers, we tend to have so much bitterness that we see badness in everything done by the other woman. Kana ane mwana wako, no matter what, mwana ndewa holyten. Mwana ndewa holyten. Pari tricky, but aiwa mwana ndewa holyten. So guys, ndozi rikutagwa nema netizens ari kuti aiwa taneta naChealsea 1 minute haasi kuchengeta mwana 1 minute auya azotora mwana wakuti inheritance but haudi kuti mwana wacho afiche painheritance uye kuti agumwe naKimu unomvengereko Kimu. Zuro ndizuro wangu waengenja kuDubai uko vanhu vakatouya vachikufarira asi wari yanga iri yekuti ko mwana achaita sei Kimu ngaadzore mwoyo wake agogona kutora mwana imi mugogona kugara nemurume wenyu muchiita zvemaholiday sevanhu vari pahoneymoon. But anyway tiri kuona kuti engagement yekuDubai ameno yaingoitirwa chii kana kuti haina kubudirira nenyaya yekuti chii nenyaya yekuti une pamuromo. Chelsea bvuma kubatsirika sha. You are closing big doors for mwana wako. Stop being dramatic. Why do you have to say I don't know you in person hatina kumboonana chino give a room to know each other. Stop being bitter batsirika. I guess it was your prayer kuti mwana azongoziva baba vake one day. Dzikama, be humble. You will go far. This was a good door that was open for you and your son. Dai ndiri iwe inini andiri kutotsigira content iyoyo kuti mari ipinde mukambani. And guys, muri kungoona munhu wese instead of kusupporta Chelsea sezvaingoitika kumashure iko zvino munhu wese ari kumira naKimberly Richards kuti hapana zvakaipa zvawaita waona kuti mwana ari kurwara you are taking good care of a child nekuti ari kurwara all of a sudden watova content wakutoitiswa drama. Takuona kuti sei holyten akabuda muchinhu ichi mhanini hapasi pese paunofanira kungotaura pamwe pacho unofanira kunyarara sezvinongotaurwa naJava dzimwe nguva bvuma kupusa zvimwe zvacho you just ignore and let it pass. Ona manje chero chiri chokwadi unenge wakuita senge uri bitter or you don't appreciate. You don't have to say something all the time, especially if it's negative. Let it go. Chokwadi chinozongobuda sooner or later. Inga takazoziya one after so many years kuti Daisy was horrible kuna naSeHome zvimwe zvacho soka dai wangosiyana nazvo.
Saka guys, do leave your comments on what you think. Kuti Chelsea tariro ibhita baby mama here kana kuti Kimberly munhu akaipa.